Unaona zvakawanda asi zvinoramba. Nangu zilubunzwe ndiye ndetsanga video yana ndavunza zvawo ndisiro mari muise mukati awiti nharu kana iwo ndakauya andina kuya ndichikutsvaga ane ndikutsvaga iye unozoti ata bhozi ndauya ini ndaendaaasiwa nya munhu kana akambondiiini tikuita handine munhu mazuva matatu nditoita kuzotitoza ndakauza ndakapamura ndikasvika aunondoona ndikusimizirapaparakuoguma auyi panozipaniko musi watotauya asi nharo dzakachizoita paita gere uyo ari ndurasika ndaiburasika ripane zvinhu inini nokumbira kutaurwa andiwandichienda pana chinyaya ndini munhu akauya inini ndini munhu akauya inini pamusha penyu handipazingeri pambaangu pandakauya inini ini pangu apa munhu akazvitondutsamupolisi wakaziya ine mamaandimurenje wacho abvasvika murenje wacho hautizi bavo ndakutsveta chienda nemhuri yako mumba muri pamucheta amureji vanhu vaya vangachiramba dare tawa nhasi dzanzi wabatsira uri pamucheta wabatsirei uyo wangada kuita zvenharo haugumiri kurova vanhu padare mambomutaa wangodokana sandokumbira kuti tipinde mukati mukati apo kana ende kumusoro ngatikure kumusoro titangise matare Sana
Yai! Kulimba, muri bwino. Bwino tunga bakuramba imwe. Ndani sasa. Ndaleka. Yabwina bwino. Video. Baba uya video. Maranga usandira kiramba era nyingo go pangono ndizvo tone kungo kusiyana niende kumuni kwani inde mabwera bzano sinda kuona ne mabwera yabviramba kuti muri destuma asazita zise kuti tikubatsire sibye mabwera dzano kugerapo mungabwererepo muchibwera pano asinonkero pana nyaya iri kushupanya ibodzi iri kushupanya kwaita muzukwambo wakushupanya kumuikwani chakuna muzukwa wanenge wakutika kumuikwani asi muzukwa una mafala na kulonga kwa uri kuchitika pene pake munondibva ngabe ndati mabwera dzanu mabwera kweya padare ndizvo mauya padare sibza mabwera padare asi muna nyaya ng'ono iri kukushupani nyaya ng'ono dzairi kukushupani iri kutange nyaya nkuru asi kuna nyaya iripo yakupumhana kulipo mukurarama kwanu imwepo mazvibva zvakuna kupumhana kuriko kwadzatakonzera kuti kuita unenge muzimu uri kubuda mazvibvisisa si bvapaita nenga muzimu uri kubuda asi muzimu bvauri kubudika une bvauri kuronga uchitaura hai zvaunenge une bvauri kuronga uchitaura asi una vantu vauri kutaura uchinongedza basa aswaramba pana mabwana watauri same kuti sono nkero nyaya iri penepa rekantironge bzatidarere kuno bzati sono nkero muzukwayo makaronga nawo mulibe ani mdzimu makataura nawo ere kana kuti amuna hai tangwerani zvaitika tisi saka tangwerani madzaita kubwerera kuno tauya iri mhosva yekuti kune vana vari kubudira vairi ndipo zvino ndadzati kuronga ndati mizimu yacho makataura naye ere ndomubvunzo zvakandozwa yakungotaura kanaka
sisi sikumba ukwasitaura una wakataura naye mtani una waruziwa wangotaura Msati maiba itaiti wakomana na ama yawo mukadati ama imbuka kapanda uramba mundoti masitira kabe andira kuti nepano itani basa rekupokana ndiri kutaura dare mtsidwe sononkero imwepo kwakubwera kwekunangalizwa tibwera nekubuye kudare wakataura nemudzimu ivo vari kusasana ndo vari kuziva kuti zvakataurwa zvakatika isusu takazondosungiswa kuzi hambai kwamutasa hatina chatinoziva zvinonyanga asi mizukwayo dzamuri kubva apa ndi kwamutasa kuno maronga nawo wanga uchitaura warikutaura zvaturikanawafu ndati mizimu yope yanga yachibviri kutaura yakabviri kutaura handiti ari kupumhiwa ndiwepo zvauriwepo uri kupumhiwa iwewe so nkhani yauri kupumhiwa uri kuidaira nadi nyaya mukupumwa mukuidaira here kana kuti ukuidziwa here kana kuti napode kuzvidziwa saka ndinoda kutozwa kuti zvakamira sei urubvi chenyi chekuronga pa pamuzimu ndisati ndabvunza mizimu vari kuti kwazviri muro iwe kana pamba pangu iri kuti iwe uri muro muzimu ndo uri kuti uri muro muzimu uri chinyi ndo zvandisi kuziva ndoda kudziva kuti muzimu uri chinyi changwe wabvi uri mfiti asi muzimu yokurongera kuti uri mfiti chinyi muzimu ndo zvandisi kuziva chikwambo here ingozi here ndisekuru here bani hatisati aziva kuti ndiani ari kutadza kupindura mudzimu vana vari kubuda vanga vari kuti rubudirwa ndibaba wavo baba wavo vakafa mandibva sekuru baba wavo afa akubuda kuvana vake kuti uyu mukoma ndiye ari kuzi ndiye akandiuraya ndiwo mabudiro ari kuita mudzimu wacho mbakhala umani unogara ku kwaumba mvura tagora titeka undibvisise ndaikuti gwagwagwagwa ndione kukusiyani ndizvo manje madzikana ako kutotani manje ndichakusiyani sononkero nkhani iripo kakuteteke padoko yakupumhiwa kuri kumwe kure sikupumhiwa dzakuri kumwe kure si muzukwa ina dzaronga nepaya nepano ndibvo asi imwepo nkhani yakutogora mitombo kemunaidziwa nadi akambositora asi ndakazivana mano handina kutora iri yekuromba ndakatora iri yekugadzira pamba brigado dishkurupa ngati ine pano nkhani yekutora mutombo ukuidziwa here brigado watora mutombo vawagadzira pamwiyi pako si pamwiyi pako kuti pange pachikoyeka ndizvo si dzawakagadzira pamwiyi iwepo waida kujara pamwiyi pako ndada kuti wanoda kusvika warekere kufikira ndizvo ka so dai kuronga bzinthu nditati gwagwagwagwa kuronga kana ndidza ndifuna munodza ndifuna chabwino asi apa ndikuda kuti munyatse kudziwa ndizvo so nankero mitombo yacho yeneire wagadzirisa si mudazoititini mitombo yakatobva nen'anga yakaenda korasa yakaraswa mudziva idaenda kotsaiwa asi haina upagarwi wazvibvisisa Haina ubhadharo bhadhara mitombo iyoyo yanga tingafanira kuti tozvimeza munhu wacho akati mutombo iyoyo haina ubhadharwa wazvibvisisa dzaisina kubhadharwa mitombo imweyi so mitombo imweyi ndiyo yakusakisa kuti yeita nenge yakumuka zvizimu kuwana wazvibvisisa dzayakubuda zvizimu kuwana so mitombo iyi dai isina kutsaiwa pamakaita yekubhadhara
makaidzosera kwamakaitora urikubva Mahajakafa. saka dzakafa haudzoserere kumikwa iwe mukadzi wako iye waroora ndizvo machevhafa Kumba kwacho ndakaenda kubhadhara. wakapagara Wakadzi wacho iya wakapagara nani ndakaenda kubhadhara naye. namponi hadisubuda daro dani dzikubuda daro dani mizipa isi kubudika pamwana pazvibvisisi chaishupa kuti mizimu ibude siku dzabudika mbo wachiti ndibambo wavo chikwambo chiri kuzera pazvibvisisa ndauda kuti ubvisise mani chikwambo chikuti tini chiri kuzera zvachiri chikwambo chiri kuzera kudaro zvikwambo ndo dzaudaendeseko dzikarasiwa kumadziko asi mhepo yechikwambo haiendiba inosara iripo pamwe wazvibvisisa vanhu vanotora mishonga vachienda kuyatsai asi mishonga iya mhepo yacho inoramba iri chinyi iripo pamba saka dzairipo pamba ndo yakusakisa kuti wana wabude zvizangarazimu ndiyo zvikwambozvi zvinoda kufanira kuti zvigadziriswe zvitaure chaizvo chaizvo kuti uende kunobhadhara chinyi mutombo kazvibva hapamborina nyaya iri kunetsa maningi mungaswededzani kuunzana kunoko asi chiri kudiwa basi ndechekuti muwirirane nezvikwambo zvobva kuti zviri kudei muende kobhadhara kubii kumba kwazvo mazvibva ndo nyaya chete iri kukushupana Asi zvatakabhadhara izvi hazvina kutambirwa. hawana kutambira vatangwe nekuti mhepo yanga isati yabwera wazvibva nekuti chikwambo chaifanira kuzvichajira chega wazvibva chikwambo chaifanira kuzvichajira chega zvinhu zvachikuita sei zvachiri kufuna mazvibva chikazvichajira chega zvinhu zvachiri kufuna voendesa zvinhu zvipi wazvibva mwanangu ndo chete nyaya ndapesa nero ndapesa dare renyu Saka hakuna ere vamwanazvo mumushauri. ndikuronga kuti mzimu uri kubuda basi mzimu iri kubuda zvikwambo wenango wanenge wanabve siwega bati unobata asi ndiri kukutaurirani dare ramafambira pano mazvibvisisa kana vadazodziva kuti nhingane chakati ere tinadzabviona taapa bodzi kana tatenderana kuti tichabatsirana tsizve erengari ndapeza dare renyu pane ane kubvunza Ini ndinokubvunza sekuru. Vandasvika kwamuri. weneyo akhari kuronga kuti ada kubvunza Izwai sekuru. Vandasvika kwamuri ndokunopedza zvese. Chimbondivhenekawo inini panapa. Kuti ndine zvandakabata ere kana kuti sei. nampodi bvimwebyo zvamakuronga tangwe tatine pano ndinaronga ichi Aiwa sekuru tibatsireyo. Because pane zviri kutaurika. nadha mune bane ere mandibasa hamuna sono nkelo ndati kana makudza ndifuna ndopo ndinozokupezerani kuti iwepo nechakati iwepo nechakati iwe wakachena iwe hauna iwe udachena iwe hauna handizve ndapeza nini ndiri kuenda ini mwana msiki Saka nhamba tipiwo nhamba dzenyu. Kuzoona kuti tagadzira kwenyu. iyo hoi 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 wakunaya bambo Apa dia? Dia. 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 Dia.